Sudah sampaikan luar isi cekar apa mereka ada nggak baca sudah baca Yeah. Asyar ko moti patay ka wala ka to sa ito bago pati ko ba shoot wala ka pero ano naman ang sana ano amo ang sinuliwa na mambo nipindure nokubasira anga naunze Aga mangara nje. ya awana mana Wabi. Aba. awali Alright. Zidangen. jablan area mangwa Alright. Alright. Arkadaşlar. Muna mkue katika chochote wale saka shaka boxing aro kushi asi kadisi kushi ni kere sakala saka dawa ya kurukuti dairo kuti seburi lewa bara kwa kimbo itani kwa ureno kisa adem kuma alo sabuku ibano wangu tumo yakuna mambo wewe ukisema kuja wakarudi mwanangu Mimi muriani. nini ni mwana kuna bari Muri mwana mu muzinza mimi mu. ya Ko awo. mwana Mwana futu ko awo. Muri ana mwese. Asi matambudziko enyu akafanana. Muri vana. Kana kuti umwe naumwe une dambudziko rake. Hamuna yenyu nyaya bai. Mandoyozwa. Imwimwo awakaita. Saka imwimwi ndiye mune nyaya idodoti tichizwa. Chidhibhira chiri kunetsa chii? chiri kunetsa kutenda mwedu kusarorwa kwaana kuhara kwaana vamwe vetozipachibaba vadaingayapa ndoti baba agaraba nokomarama kusabatirana kuti akaona kuti mwana unorwara aita pay attention kuti ye mwana anenge ane 15 years chirwara chiri kumurwadza chii Vana vari kurwara vana vanhu. tine mwana womunhu Ururwara nei? unondoti akandoti nyara mumwe hatauri hacho zvaane yakati Zvaane nguva yakadini? unokomana Taurisai tenzwe. Asi nguva yareba. Uvati uri chiyo.
uri mwana wawe uriwo mwana wacho iwo une zviri kunetsa iriwo zvimwe zviro zvacho pamwe ndo hako unonge usukuronge tsoro dzako ka oright gara hako pasi it's okay right munoziva zvinhu zvinoitika muupenyu ka especially muchivanhu zvinosiyana siyana. Pane pamwe petingafunga kuti zvinhu zviri kutinetsa imhepo nei yeti zvimwe zvinhu zvacho tisitedi chizvikonzeresa. Vamwe vanhu havatodi kusenza, vamwe vanhu havadi kunamata, vamwe vanhu vanobata-bata, mumwe munhu unonge akashanja asina kutaura. Imwimwe munova muchindoti zvakafanana nembwa iya inonzi haizi yangu haidaro. Unozoona yabatwa pane zitopa iri muchikwerero yewo. Vamwe vanhu vanenge vaine maitire vakaita. Saka zvatiri kuda kutaura munomu tisati tapinda makawanda tiri kuti tinyatsoona nyaya dzacho mamirire edzakaita. Vanhu vari kunetseka vangani. Vanhu tingati tisvike ngoti tikati mwana wawa mune vana here pane ari kurwara here pano kabarwa 8 asati aroora. Une mari here Mari yekuroora akaunza ndiri saka ndatizve iye unoda kuroora here iye unoda kuroora unosenza kuti unorisha mwamtani une mari here yekuroora. Mari achitanga kuroora mari mwana wenyu uyu wechikomana mukomana akaberekwa rini 1980. Pane pamunomboti mwana wangu handimbomuno achipfimba musikana, handimbozwiwo kuti akambodai kana kuti munongoona ari munhu akangogara nje haatombotarisi kana madhirezi ake. unangisa naye isonoti wakanaka wakadai asi chesera kuti after 2-3 days warambiwa after 2-3 days alright iye wacho muri ipo papo ana baba unosenza here kusenza kwake iye wacho unoita here umukono here saka muri uno kuti munasati kazhinji kacho tinechida kuti mukasimudza ruoko zviya moti inini ndiri nini mavati pasita renyu rekutanga handiti mese muri ana marangwana moti inini ndinini marangwana kuitira kuti aziva kuti ningi ndiye akataure chakati ningi ndiye akataure chakati ningi ndiye akataure imwe muda kuti muda kutaura kutsinhirawo pamusoro ishe zita ndinozwa alaisha marangwanda alaisha marangwanda taure ndine mwana anorwara ane andishoa kusvika 8 years echirwara akatangwa ari kuita grade 3. unoita sei? Anobatwa nedzungu odonha oita mafitsi. Une makore mangani? Zvava kusvika 18. I think that's 18, I'm not sure. Ari kuenda kuchikoro? Haasi kuenda kuchikoro. Akapedzisira rini? Wakamira ngenyaya idzodzi? Kufunda kwacho kwangu kusikuchatoita. Munongoziva munhu anoita mafiti dzimwe nguva zvinombodisturbe mind, dzimwe nguva zvinodai. Mukomana? Mukomana. Imimi wenyu mati muchi mukomana? Mukomana wamukomana ndizvitaida kupedza kutaura. Mukomana wamukomana waindonga wakurwara kunga zvisina kunasa kuita zvakanaka. True, wakanga ane musikana waide kuroora. Akude kugadzira zvekurova musikana yakabafa. Saka zvinhu zvinonga zvichitibata mukati semhuri. Ane hanzvadzi yawo inorwara iri kuSouth Africa. Ndiani? Ndimukoma wangu. Zita? Moses Marangwanda. Moses Marangwanda.
chinyi uchironetsa ane hanzvadzi inorwara saka kurwara kwawaita titakanitsana nemurume akaita noisi akarwisana akazotoswe pamba atitaya ndikambogara nawo ini mukoma aya akambogara nawo kuri 1 futi asi baba vanga vachipo kwasha chimbouya echiaona wakangounza ngedambudziko iroro kurwara kungakueka dini anga ndichimwawo matablets ndakagara nawo kuharare akazomborasika akatsvagwa akawanikwa. Okay, right. Tisatoenda mberi. Mudzinza menyu dzinza rana apo handiti hamuna rini sharuka kumbonzwa kuti pamasura apo panga pane zibaba zitete raiite zvikuitiwa nevana. Aya angapindura but haanyine ndinamo but zvadaro pendaenda kuenda ndapedza nyaya ndipedza baba vakazonga varipo ini ndakanga ndiripo ini ndobva ndafonirwa ndiri kwamutare mazuva 29 kwamutare ndobva ndafonirwa dai wauya kuno hanzvadzi yako yakuite violence pamba ndobva ndauya pamba paya wachiona zveshivatete hazvisikuite zvakanaka haasi kutaura nemunhu adini chikazi ataure nemunhu but wakanga andoriponda nedanda riri yakwe ndibaba achitaura ndakatozopona ngekuti kuti ndakakasi kucheuka nedanda riri yakwe saka uri kuite violence ndikati hapana chakashata baba ndazviswa ndauya saka todini tadi kumbotsvake munhu ngatibatsira kuti tione kuti chii ndanditori ndega ini ndatobva kwamutare chikazi saka ndinotsvaka hari tiani tingaona ndakaenda pamusinda ndikati hari nditsvake ndobva ndaenda pamusindo wakangorapa maikuru angu anyamudida anga ane bonje ranga risi kupora pamuoko apa ndikati hari ndiende pamusindo tizoti zvikanzi kudii pamusindo ndakaenda pamusindo amusindo aya akati ndinogona kubatsira dambudziko redu amusindo akati handine zvendinoda akataurawo zvaaida tikauya pamba tese tauya pamba neamusindo aya amusindo ndochipe introduction paya ndauya pano naamusindo aya audhibani anobatsira tete chikazi nababa hapana chakashata pa chikazi tochiita kuti dare redu toriita hedu kana manheru zuva ranga rakutopotawo zvako saka amusindo aya ane nyaya dzawo dzaakazobudisapo pakubatsira atete anorwara inowangu mwana anga asati arwara so nyaya dzakazobudapo dzakabuda dzichinzwi zviri kurwadza pane mwana uyo ari kurwara miriwo pane munhu wakaurawa mumusha mwedu muno aurawa munhu iyeyo baba mai amiriwo akapuwe dhora ndisenza ravo rakandirwe munhu wakafa ndomabudisiro akaita amusindo nyaya saka munhu uyu unoda kuripwa ndio kushupa musha munomu kuana nezvimwe zvese aizvakaurayiwa akandozvinjana baba inini amarangwana hamuna mbosva taura baba angu akazvi maoko enyu ndaona akachena sana baba enyu baba ani baba abandana baba angu baba enyu bambo mukuru ndo akauraya munhu mabudire kazi zvakaiswapo mabudire zvakaita ndozvo zvakabuda zvakaita baba akati ndazvizwa sindaandisingazvizii handizombozvizwa zviro izvozvo ndiyo nyaya yekunetsana saka imimi munochidini munhu unoda kuripa right imimi munhu iyeye wakafembwa here wamusindo wakafemba here mweya wemunhu wakafembe mweya akati munhu wacho unobuda zvemunhu ati wakafa urudei mudouripei hamuna chemunoripira akati ndiani ende wakaurayirwei ende urudei mazwire ndakaita waiti unobve Mozambique mazwire ndakazviita echinzwa ishande mumushamu zvaindoitwa mukuona nyaya minayo hapenoti paine musha usina hawo misha yese ndiringotaura pakuti zvoichida kuti tibatsirane kuti munhu makafamba munhu ngasanzi wakazwai zvikazodai toda kuti munhu iyeye abude otaura kuti ndini
Ningi. Ndinobva wakati. Ndaita zvakati. Baba enyu, bambo mukuru enyu, sekuru enyu ndo wendaisenzera, vakazondidai, vakandiuraya, vakandiika kana kuti vakandidini, ndikazotsakatika ndakadaro. Saka ndinoda kuti ndiripirwe kuti mweya wangu uzorore. Mweya uyu ubva kuti munoda kuripirwa nei? Iyo ubva kuti inini mukandipe mombe 5 kana kuti zvakati zvemunoendesa pakati zvakati. Mweya wangu unozorora, vana venyu vowana rugare. Musina kuita izvozvo handizorori. Ndo zvetinenge tichitarisira muripo asharuka kudai. Ndo zvemunonga tingange tatopa stage yekuti tichizvidzadzisa kana kuti tichibatsirana kuona kuti sedarewo tinge tichizozvizwa zvinonga zvaakwemuri. Asi tambozwawo zvemwakadini, zvemwakazwa. Kana musati mwaita moti hatisati tadini tazviita, kana kuti takadozviedza zvimwe zvinhu mamwe mashai pasina mambo haadini. Umwe unoti inini handibudi, ndoda kubuda paina mambo. Tinadzo dziri kuuya muno, mwoutouya anhu achitouya ari mahiriri sai otosvika otoroti heyi hautombomutaura, iye atopinda muno unotozvizwa ega kuti ndaabarani, otobva atanga kuti kutaura. Saka toda kuti tiri kufamba kudai tichionesana kuti muri papi tobatsira, ngekuti nyaya yenyu tichiitarisai iruda chimusoro, iruda n'anga. Asi imwimwi tombozwawo zvemwakazwa, tochizoona kuti zvazobudawo tiri muno nezvemwakazwa zvoenzana, tochibatsirana nedare. Ngekuti zvimwe zvinhu zvinokunetsai ngekuti munei muri mega, but zvaane dare zvapinda muno hamuna chinonetsa, ende hamuna unonyepa. Saka tati mweya wacho waiti kudini? Iye waindoti ndakauraya ndeabereki enyu. Ndirudei? Baba ndiwo aichitaura naMusinda. Hazi ndirudei? Kwai ndoda kuripwa ndikuti somushwa wangu. Ndoda kuripwa nei? Unoda kunyaya yemukadzi. Baba akati ini handichinana. Ipopapo munotsvake mari. Zvaitaurwa baba zvezvo. Mwese amarangwanani nyaya iri kutaurwa neumweni mukufamba ndoziva kuti maavasharuka makambofamba ndo iri kungobuda kana kuti pane zvimwe. Ivo wakasira ndakandida kuti ana baba ivo ana baba vacho vabvumira kuti taura mukoma semukautauridza nyaya iyi takamboiita seminari, but challenge yange iripo ndeyekuti painzi pari kuvanhu vana baba vasara vana baba, asi vana baba ava vanga vasingauyi. Ndiyo yanga iri dambudziko hombe. Zvisaizoperera wanga usingauyi ngei? Hatichaziva. Zvakandifanana naizvo zvisitorishe amwe acho haatondokwana apapatazvokana kuti vana tiri vana ana baba chandoipi atoripo aizwa akati kwazodadziswa ndiani ndisabhuku handisi kuendaba. Baba agwini tatina kwetaigadzire guwa machangazi musumu indakabva Harare ndichigadzire guwa ramukuru yangu akabaiwe muhondo maya babangu. Saka munimina wababangu uriyo machangazi wakapuwa samanisi akatondikonzota kwetaigadzire maguwa pavo kuti imimi wakatisungise kwamabhodiyani handikusungwa ba chikazi ndikati handisi kuziya. Mukoma wangu anga aripo mumwe musoja akati handisi kuziya. Chikazi hino inini ndataurira sabhuku Mutenda, sabhuku Mutenda tane wanditi usaendeyo ngekuti handina soko rendakazwa rakabva kwamamusauro nanhasi haasi kubabana tina kuti nunga tichiya chadhaiwa iwo nyaya dzekuenda makagora uyo chandakaita ndakasvika kwababa ana John ndikataurira kuti muri kudiwa kugadzira zvemumushando
Anokuti ndiwo akazoafonera fonera. Saka afonera iwo ndiwo akuchitoti isusu tatozisani. But aya ndakataura kuti ngemhuri yenyu. Handizvo here zvandakataura. Handizvo here zvandakataura. Baba John. Awo ndibambo John. Ndibaba John mapuwa nyaya yemupurisa wedu kuti mhuri ida kuti igadziriswe. Ini makataura kusabu. Kuti tambonainzwa kuti changamirisa. Kwamutenda dzake. Ini vasi kwamutenda. Aya asi kwamutenda ngekutia. Ndekutia. Kutia ndiko kwandakaenda. Aya obva aenda kotaurwa hama dzawo dzese ana baba. Ora dziko riri papi nguwa iyi. Dziko riri pamama. Marambikira. Kuna aniko? Mukomako. Asi baba vari kutaurwa vari mumamutenda dzamira. Ari mumakanga ndi mukomako. Adoko. Kuna ari kudziko. Asi vari kudziko vanyora kutiziva kuti mumusha medu mune dambudziko iri. Pache zvenyu zvese sevanhu vamwe chetezvo munenge muchingirira vanozviziva here kuti mumusha mune dambudziko, vana havasi kuroorwa, vana vari kudonha, vekudziko vari kuzviziva. Imimi izwa nyaya iri kuitika muri vana henyu pakubarwa kwenyu, asi mwatofuti ana baba ekuti zvimwe zvinhu zvacho ka munoona kuti zvinogona kuzoita problems yekuti munogona kusolva maproblems iwayo. Vanhu vemurudo daidzai zvinonetsa kudaidza munhu une nyaya yake. Unoziva kuti kurwara kuri kuita vana muroi anenge achibhenefita. Muroi wakaita zvinhu zvacho unonga achitodya nazvo. Kumudaidza kuti uya tigadzirise zvinhu izvi munee muri kutovhiringidza zvanhu. Saka zvimwe zvinhu zvacho handisi kuona mwana mudoko pakunze kweuyu newe ndizvo. Apa mwese apa kana ndimwe muri kusangana nemaproblems. Munogona kuzwa zvinhu zvinenge zviri kudiwa, mazwa zvinhu zvinenge zviri kudiwa, moona kuti munobatana sei munyari vana kuti zvione kuti zvinhu izvozvo ava vemuri kudaidza ndo vakauraya here. Mapaona saka ndikutaura kuti hava anogona kuti zviro izvizvo ka ini ndiri wechechi anotangirei kuba andaunamata pemunondomutanga nyaya yekuti tode kufamba unozwa kuti haizvizvo handichaitiba ndine kachechi kendakupinda. Hai nini izvozvo inini mwakazvizwepi makutotanga kudaida yeti ivo havana matambudziko ori kuona, imwimwi ndii muri kuone matambudziko. Saka ndabvunza kuti imwimwi problem yemakazwa yaaitaurai kuti ndododzoswa kuMozambique urudo ucherwa here kana kuti mweya wake urudo kuti ugadziriswe kuti zviiswe nhangu dzekuti mweya wake udzokere kumusha zvoitwa nounoita pachide ubude mari, ngokuti zviro zvetiri kutaura nezvazvo panapa pauda kusenza mari nemunhu une pawa unoona unogona kuzvifambira kuzvigadzirisa kuti zvinhu zvedu. Panyaya yendingaona kuti pangaita dispute inyaya yemukadzi, nyaya idzo dzedzo dzakapedzisirwa kare dzekupanananhu kuripananhu nemari. Mutemo wedu wemunomu muZimbabwe habe nodzimwe nyika hatichabvumi izvozvizvo. Hakuna munhu uchatorwa kubhadhariswe ngozi kuti zvakaita zvakati. Panoseenze mari, panoseenza mombe, zvipfuyo nezvimwe zvinhu zvakadaro, kwete munhu. Saka iye mama taura kuti vakati aruda mukadzi kana kuti mari
kana vasina mukadzi mutsvavi mari zvaitaurwa kuna baba indito aisi ana baba acho ndo hauramba kuuya akatofa unfortunately ndinozokubanikidzika panyaya ino handisaifana kutaura ana mukoma aisi ari kunyararawo but anoiziya nyaya ino ndakazozizwi ndibaba ini pira ana mukoma aisi zvaitika pano ana mukoma aisi angatwa naamwe atrasiri panapa ndikapire nyaya iyo kuti auiva panotetemire muchibatsirwa kurapa panapa pabude zvakati nezvakati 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 matsanangure endakaita ese akabvunzwa ndibaba baba achipo aimirire nyaya iyo akabvunzwa aya akati andizviziva asi anga ari mwana unorwara aya akati andizviziva anga ari mwana usikaiti zvakanaka baba inini ndandisina mwana baba enyu aizviziva kenyu kuti mune zvinomira mushe mumusha muno baba zvaaidoita zvakataurwa aripo anga aripo tiwaitotaura muchizvizwo kenyu haazozvigadzirisa ngei akachizobvunza ana mukoma angu aungana ese akazotidaidza ana mukoma ese auye makuseni akauya ana mukoma auya ana mukoma chikazi chiapire nyaya iyi yakabuda pano obva apira ana mukoma aya ana mukoma ndaapira inini ana mukoma ese akatobvunzwa ndibaba kuti iwe wakambozvizwa here mukoma angu aya akati andina kumbozvizwa aya akabvunzwa akati wakambozvizwa here akati handina kumbozvizwa amwe ichobvunzwawo musoja wadaitaurwa akati handina kumbozvizwa umwe wacho murefu akabvunzwa akati handina kumbozvizwa vese vari 5 inini ndii ndakazosimuka ndichitaura kuti andakada kuti hope ndiri kwamutare ndichizvi iwe yaraishamara mwana wako wakapfuma ndisendaripwa saka nyaya iri kubuda apa yanga yakubatana nezvinhu zvirikusangana nazvo hope idzodzo dzakauya katatu pandiri but ndiri kusenza but zvinhu zvangu hasi kude semabudire ezvinofanira zvichiita ndoite basa rekuwaka ndicontract but zvinhu zvangu hasi kubuda saka ndichizwe nyaya yekubuda ina ndakuurai munhu asi nyaya yekubuda apa baba ndozveiri kutaura vana mukoma vese vakabva wanyarara baba vakazokungurudza vachiti saka ngatichidaiwo mochimboenda muchindozwa kwamunofamba ndakabatikana kuti taudzana nababa kuti nyaya yakadai haiiti kuti mudaro inomu munhu mukuru nana mukoma chitai kuti muone kuti ichokwadi here kana kuti indero chikazvangu naunga achindoenda paanondozwawo kana azwa maprofita tozondozwa kuti zvakamira sei allright tazvizwa ndayondike fasta ndimbofambana nababa ari pamberi ndichimubvunza imi baba ini ndauya pano mwana mwana wenyewe uri pano allright zvakanaka ari papakati mwaya mwana wenyewe uripo ari pamberi mwaya mwana wenyewe amuna right zvingaide kuti ndibate ana baba avo munozivikanwa ana baba akaite matotsi anoti pamweni umwe unotoramba because kuti aende kudarika unozivikanwa kutanga mberi munozikae ndakubvunzonyora saka mukaona paine ngozi iri mumusha iri kuzive kuripwa ine ndikamhera ndaziya kuti ndine zvangu zvendakaitepo munozikae handitendi kuenda ba because zvinoita kuti zvichitange zviya zvengozi iri kude kuchavaka here nechakuchiapinde kukutanini chapo munozikae saka mukaone musha une anhu kana ukadaidzwe pane nyaya iri kunetsa woti handiendi une chapo totanga takokupfuma kuti ngezi sikati batana amweni uri muroyo pamusha cheunoitangire kuti waakutange kuti iyaya yabatwa yayaka ikatobuda nezvangu zvabuda saka imi mwana ndaikumbira kana paine ana amwe asipoka revhai ana baba enyu nyaya dzikude vai pachena because mukanyati ndiyo ngozi iri kana baba avo ari neshunguka ndiri kuona pamberi penyu pane madhara enyumba hapana karerukaba muzikae vari mwana sukuroora avo muningira vari vana vairi anonga ari kurwara pari pani pendiri pasina unasonjera kuti ava vazobvunza zvinozwa vari pakati vari kunzvengo unga vasikazvizivi kuti mune dambudziko mumba handisi kunasa kuona kunga vari kupeka hanya nazvo udii ava vasati kungofanira kutotanga vanotora nemwana vato ndevaitofanira kutotanga kutosimudze nyaya dzacho asi vari kutotangirwa neumwe munhu saka ivona vari kamwe kakuita kakuti havasi kunasa kuzwe kakunasa kubatikana ndizvo
andikatarisa kuti mutaura kaya ndiri kuona sekuti ivo vacho varikupa sekuti mutauriro pane munhu totaurira totirumba kwavo ndozvingatobatikana nazvo kuti sei varumbonyarare vachafonzoka muri kuona kana nyaya yangu yepamamboka ine direction rayo mukati mwemadharaya hana wemba nokusiya pakadii tauraji pamusoro pamunoona tauye mudzimba kudai kuone kuti tikadaidzanangana hatiakoni kureketa takakuna kutake kubatsiro inini tu itaenda pana aya ndinotenda kuramba kukatoli auya zvendataura mwazvizwa here ndataura kuti ndichitarisa panapa hapana mwana ba mazo ishona hivi kuti muchizwa shona ini ndiye ndatopedza ndikati ana ngawo haina muise apa unoziva kuti mwakambozwa unozvi nherera ine zera kuzinherera kune zera ukaona wani ukazwa zera rangu rinere ndoti ndiri nherera hazvichabudi vamuri nherera tisina to ana babacho ana baba emurudo utsvagani ini ndiri kuona muri ana baba ino ende nyaya dzemurudo kutangana nadzo inyika emurudo ana baba acho iwawo haasi akauya padhuze pa penyaya dzacho ngekuti ndo anobuda age group yetinodhira nayo yese yekudzoka una ana baba enyaya hapana usina kubata ndiani usina foni muno one umwe ndiani uruzona ndo zvaiita anhu ekare hapana wanga asina foni uruba mazona ndo dzadziri foni tani why because haana macommunicated anhu ekare aitestana ngekukumhana kuteste zvidumwa kuti une chiri powerful ndiani aipikirana futi nekuurirana waitorwana zvibhakera kumakuwa zvekutestana achizoonana mangwana achita kuti nhasi ndokupedzera iwo muri kushandiswa anhu ari pabasa masikati achita kuti zuro shamwari wakandijuma iwo ainga ndo dzanga dziri foni dzawo izvozvi tese munomu hapana ana edu endichabara naanawo achabvunzoza ana baba enyu anga aine mafoni ndidzo foni dzacho ndozvezvaari saka munodairei muti tizogariswe dare refoni ndiani unoda kuzotonga kuti wanga uine foni ngei ndozvemurikude kuita hazviitiwa imwimwe ana baba nguva yavo anga aine foni dzavo ndodziri kunetsana imi isusu foni dzedu dzimwe dzemwakaise muhuro dzichanetsawo chii kunenge kwaane zvimwe zvisiri zvetiri kuseenzesa itsika if I may put it across kuti usina chidumwa nekuromba nekubata nekare wanga usi murume ba iyo zvizvi muno muti mine munhu usina foni haasi munhu ba ndozvezvazvakaita saka ndiwa haitodaidzaba kuti ngei mwamine mafoni imwe munodairo uzodaidzwa kuti ngei mwamine mafoni iwo ari wari umubatsira aibatsirwa ndizvo zviro izvizvi isoona kuti zvakunetsa vana vanhu vedu asi iwo zvakavabatsira zvakavararamisa dhatswai vamwe vacho nanhasi variko tuzvitumwa ndoti kwemuruda kuuya natwo muno kuti taabvisire hauiba imwimwe tati panoda kuti muchiona kuti pemwakafamba munhu iyeye unofembwa obuda otaura kuti ana baba enyu akandiurayira pakati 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 munode kuenda nemunhu unoenda papi
ipopu atore mweya wangu augadzire zvakati kuti udzoke kuendepi kumusha kwangu ndiende kozorora nehama angu. Imwimwi mondipe zvakati nezvakati zvemunofambisa so ndozvo imwimwi motoita zviro izvozvezvo mutori ana baba. Musazviti muri ana baba, muri mudzinza rekubarwa zveshuwa, muri imba yevana, asi mukutarisana tiri muromo ndimwe mwakatochemberodarika bvisari tutoshamisa zva muchiti muri ana hanizvoinape siyanai nawo kutoti matiise kuti chiwezi tichitobatsirana. Chemunoda kuziya ana baba aya aramba kuuya aya apana handiti waimutarisorizo zvacho zvifambi dzaka mwaida kuuya nawo muchiti asipo ana baba todini mwamudare pana baba aya ndaapo ndinoadarika ndo panopinde dare. Saka muchizwa chizi nyaya ngaende kwamambo mazwa tatoadarika atoo kumasure iwo achatanga kuona tuchidhori twavo turi kudonha ikweyi zvotafana akashanja mana afana ngekuti munovhurirwa makwa munoma hamuna chinhu chemunoronga kuti tode kuita chichiramba hamuna nyaya inorodza kwamambo munoziva kuti ngekuopedzisira. Saka muri kufunga kuti mwarasika munhu wemwakaendera imwimwi mukataura imwe musatarisa inini ba muchitarisa mambo musatarisa inini ba mambo ibhachi rindapfeka inini musanyanya kutarisa munonamata here ndiani wanga akamba zero yenyaya ndiani wanga ari mudoko kuna Jesu pamakore ekubarwa wanga andati makore ake ekubarwa akararama kusvikira afa pano waikurirwa ndiJesu era. Jesu wakafa at 32 33 30 something asi ndiwe wetiri kunamata nyika ineyi Yesu waifamba naarume akuru aiti madisciples aya ana Matthew Mark ana Luke anga ari madhara anga aine ndebvu dzakarebora iye asina nendebvu ba. Imwimwe musatarise munhu bhachi mwato munhu wamuunza kuno zvese izvozvo zvakazonota arume akade kuenda nekumadhara ukuka haabhobhiba ngaende kuna mambo mwasvika ndo unozi umambo handiungandine mazindebvu nenyanga baurerere mwatosvika chinosenza mweya wacho pawa yacho inini siyana inini pamwe nditori nezvangu asi ndiri pabasa izvozvizvi basa rangu rinomubatsira imwe mapazwisisa. Saka ndati musasadotarisa mumasure mo fambai nebhora toda kutofamba kuenda mberi nyaya dzenyu pabatwe munhu unodaidzwa mupurisa ari kuti mandofamba pofambwa mowa mazwa mweya wemunhu uya wobva wabuda mobva mataura unofembwa mweya wobuda tauya tiri vana shamwani nhamo yoruti paiwo hwakutonetsa hedu isusu iwo wakaurayiwa tisati tatombodini tabarwa asi zvinhu zviri kutinetsa tode kuuya ugadzirise nyaya dzako kuti mweya wako uzorore ubatane nemhuri yedzinza rani rako isusu zvididino chichemo chako handiti mwakamurota kangani achiti panoda baba here haruzi apfume ndi baba here haziwewe
watonongedzwa ziwe mutori nelaki rekuti ngozi dzacho dziri kutomuka dzichimutaura. Kune dzakabati dziri kumhura dzakanyarara, muchide kudzitsvaka muchitadze kuzvibata. Mutori nelaki rekutoziya kutoti tine munhu wakaurayiwa ndiana baba mukuru edu ari mumusha muno. Uri kuda kuripwa. Munoziva kuti kune ngozi isikatodi uripwa. Imwe mwakabhobha kare chinhu chemuri kuita madhara imwe. Ngozi imwe inotaura kuti handisi kuda neuripwa kwacho. Iri kutoda ngairipwe ngozi. Ngazvizive kuti iye uri kudii. Pano wakambomufemba here mweya wemunhu wakazwa kuti uri kudii. Imwe mwati takapedzisira paina baba. Toti nherera. Muri baba. Pendaida kuti ndiadzekesera shambara. Kana paine ngozi ikanyara toite zvinorema, mambo ndiye unoikumbira. Yes. Yes. Ndaikumbirawo. Kuti wanawo. Kuti mutaurira chakadini. Chakareruka. Ende kana futi hemusina zvakakwana, mambo ndiye unokumbire anhu akauya ndichi wobvisa ndichanosiyani zvaita zvapera pandisingakwenzi zvaterano. Anhu emuruto tsvaga zvinyudzo, munoziva zvinonzi zvinyudzo. Akatomunyara aide kuuya nemi ochiona muvhu dzemurodi achikrasha, but ndaizvabata manje ini nanga asikazobhopi, but imwimwe aizoziva kuti afana aya akudorongi kudai obva amupiringisha. Imwimwe ndimwari muri makwaya atoseparetwa mwatobviswa kuti anhu aya kuti aponere kati abvise kumakamba auyoku. Saka mwauya mwakadai kuti problem iyoyo muchaona kuti mwakadai nyaya yedu kutaura ngezvayo yatoreruka ichanetsi, unless kuti pemuri baba painoone zvakewo. Ngekuti ndati mukoti mazere enyu ngeemafoni futi. Ndo mazere enyu hamuna makumitowo mafoni iri ekare. Ngoti isusu zviro zvedu zvemunoona zvomambo anhu anotiasosieta nemacultural beliefs, but zvinhu zvedu zvinotungamirwa naMwari. Hakuna munhu svikiro kana n'anga inogadza mambo. Mambo unogadzwa naMwari. Saka in short, simba rinenge richishanda harisi rangu, ngeraMwari. Hakuna simba rinodarika iro. Saka ndamutaura kuti kwemwari asika muchiuya hamuzorasikaba, muri muchechi. Asi haidi pachechi manje. Mwakamboenda chechi dzevapostori haupadariki magedhi rauya uine zvani hamuna here imwe. Asi tiri kutaurira vairoona zvoga makufambire nyaya dzingaarove zvaita arovhauka atomubatsira usatsamwa. NdiMwari waabvisa mati akaora siya akadaro. Imwe mutamba ireni iyo zvapera mapedza tsoro dzenyu ozwa kuti iwe mfana iwe goni zvapera uchiputika pachimba wewe muri kubata zvichamunetsa muri goti kwawo manje tuzvidhori twaotoenda twakapera uisa mavhiri kudenga rwadori. Simba raMwari harina unorikunda. Kwemunoda kutotambira chinoitika ngechekuti munomu munhu unoda zvechiprofita tinokutungamirira. Kana uchida zven'anga tinokutungamirira. Kuti problem yako ndati munomu ndamutaura muri munhu hatitongi icounseling tinoenzanisa. Saka ndiri kumutaurira kuti mwatowina imwe nyaya chironga naye motsvaka kachimari mouya tinogona kuronga. Mupurisa uripo poendwa panoendwa. Mwade pekutanga mozwa anzi acho yedu motsvaka futi pechingari pechipiri
motozwa. Chiri important munoda kuti muende pane munhu unoti unomutaurira nyaya amutaurira ofemba mweya iwowo wobuda uchibva wataura zvauri kuda. Chinonetsa mweya unonetsa mweya wakabuda ukaripwa. Iwowo unonetsa ngokuti ukabuda unogona kutoramba wakanyarara kana kutanga kutaura kuti imwe murume wandinetsa zvamwakaita muzvizivi here zvakadai. Mweya unenge wakatombobuda ukaripwa ukapuwa zvawakapiwa unenge wakuti zviro zvangu ndakapiwa iri murudei imwe. Saka usina kuripwa uri kuti ndiri kuda kuripwa. Mweya iwowo is number 1. I10 minutes tauya sekuri dambudziko remwakaitirwa taridzwa chiti tauriraiwo tiri vana tinoda kuona kuti todini timubatsire zviro zvenyu zvimurerukire kwamwakazorora muri mweya wenyu uteramire. Isusu mhuri dzeduwo dzidini dzigari. Saka tauya kuna Changamire hetiri panapa tinawo Changamire iye unozvizwa urikutozviona kuti pana uye zvizvi urikutoziva kuti right pane guru raude kuuya manje kundisorovhera ngokuti mwaya nenzira yakaswatuka. Ausiyanai navo chirongai mari mouya moronga kuti mwada mupana mune mauda kupana nanhamba mautoronga zuva makakasi mufamba ofembwa obva ataura kuti ndoda zvakati. Next kuti dziti mune makutoya Changamire takazofamba takaenda kwakati zvikabuda kudai. Pari kutinetsa ngepakati. Taona zvanetsa zvimwe zvinhu zvacho kuti zvese zvokubuda tinotsvaka unouyepi muno ipo pa ndotaura naye. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.